Greetings people, what's happening? We are back right about now. We have Mazibaba Katuka in the studio and Mazibaba Jadi. They have a Zimbabwe prophecy. Alright, so we're going to start from scratch for the benefit of those Vangava Potsana ne prophecy. Yachona, we're giving it to you right here, right now. Mazibaba Makadini. I want no far. Alright. Yeah, Mazibaba, you were supposed to be here by 6, but you delayed. What was happening? What was happening there, Mamur Kupi? Yes. Saka chifa unonzi akapushwa kuti agone kuzopinda mukofini macho. Vanhu vaitofunga kuti mupenyu since ndiwo munhu anga akamirirwa kuti aikwanisa muriyo. Saka ndozvandazokoko baba vandinawo ndofunga vatsva kutopinda munomo. Saka ndakoti baba matese kuti munhu akafa akamira muprofita wenguo tsvuku wongo kwakazofa sei ari muprofita achiponesa vanhu. Zvinoitika simba ravavengi kana simba rasatani rinonyadziso baba, asi chandotenda kukunda zvozoita kuko baba. Alright, so pamasvike po masikoita sei zvikazofamba sei? Vanogona kutsanangurirawo mwanga zvaitikawo. Mazibaba jangu baba masvikira taita ipapo zvemusha imomo ndo zvakakonzeresa kuti afa akamira. Alright, ari muprofita wenguo tsvuku ongo zvemumusha. Mazibaba kunobatsira vamwe madzibaba vakafa. Yanya yesimba. And I don't want to put my words. Alright, so Mazibaba Katuka Mazibaba Jadi, what's your relationship? Because I understand Murima Profita Agasiana. Mazibaba Katuka is successful and big in his own way. Same applies to Mazibaba Jadi. I think a lot of you guys know this. Prophets, how did you link? Tinongoita nababasa ramwari tinongowa yatai yendawo vanouyawo kwatinonamatira tichitoka namabig sunday tichibatana tichida kuti nyika ipone. Saka ndokuzivana kwedu, asi pakutanga chaipo kuno vanhu vaitotovenganisawo. Kwaitobvawo mumwe anogona kubva kwababa Jadi achitotiwo achinyepedza kata dhimoni achitoti Katuka ndoda kukuuraya. Alright. Guys, to those who are watching TV7 Live, yes, at Saturday Divertor Zimbabwe Prophecy, we want to hear what Mazibaba Katuka has to say. So far, it's making rounds on social media. I hope vazhinji venyu masangana ne that prophecy. But for the benefit of those vasina kusangana nayo, we are going to ask Mazibaba kuti vataure nyaya yacho na futi zvakare from scratch. Okay, to those who do not know who Mazibaba Katuka is, Mazibaba Katuka is a self-styled prophet who claims to be the first one to start doing back to sender. Nyaya hiyo tiyakufunza hii pa side Mazibaba ye back to sender. But nyaya yatikata last week nyaya yekuti zvono zvandunge kudzosa zvono zvandunge. Yes, updates dzakafamba sei baba? Pakutodzera zvinhu baba, vanhu vadzotsera zveshuwa taifunga kuti nguva kunyepa, asi vanhu vadzotsera zvimwe zvinhu. Zvatakuzoona tikutoona kuti haisi nyaya iri kutaurwa chete yababa ivava, dzanyaya dzimwe dzokuti vanhu vanokuzhinji kwavanga vakatoromba, asi nomukana iwowo aiwa nyika tiri kuti iri kupona uye vanhu vari kusununguva. Ndichikundifadza zvakuita kuti munhu anenge atita izvozvo vamwe ndibatei pamusoro ndigona kuzonamata. Saka ndio chimwe kufadza. Alright, zvakanaka. This is Mazibaba Katuka in the house. Anybody want to make comments, want to ask questions? Yes, you are free. So tell us the prophecy once again. Zvichafamba sei? Panyaya yamandibvunza ndichamusana matakachirongwa chenyu. Nyaya iri kuitika mukati menyika yedu yatikurarama. Mutsvene waMwari unozvauri kutsanangura pamusoro pedzimba dzevanhu, kuparara kwadzo, kuti vamwe vakadzi vamusingagoni kufungira vachange vamuchipfambi ende ndingangoti vatova muchipfambi.
common sense kavanhu vakazvinjuka oma vanoita kama vanoita chifambi. Amen. Nyaya haisi kuti ndinogona kuti ndafunga. So how do you discern, how do you differentiate such that this qualifies to be a prophecy? You talked about vakadzi vasingafungire kuti tichavaona vakupinda muchifambi. All right, and you also talked about nyaya yekuti kuchaita njovera ichanetsa kufura kolera. What next? What's then? Right, tabva ipapo pamutora nyaya yenjovera zvirwere zvabonde zvamuchaona zvichiwanda nenyaya dzikonzonguwa nenzara, asi pamweya manje urinotsanangura ndangonzwa pamutora zvecommon sense, haisi nyaya yecommon sense asi nyaya yemweya nokuti mazuva atinorarama zvekuprofita zviriko. Sorry guys, I'm not trying to disrespect, I'm doing objective reporting here. Munoza kuti channel ino inoonekwa nemaminister, mapresident, machichi, so we have to be reliable people. We do not have to take sides. Of course madzibaba akatuka I appreciate, because madzibaba akatuka anombosiya vatenga drinki, osiya vatenga airtime, because the airtime zviri kudhura komana. Every day I'm using 30 bucks internet, so we have to give these stories coverages. All right, zvekutoti sometimes don't want to madzibaba amuna imwe nyaya here tibuditse vanda kuchifumura naye. You see that maybe that explains why most of the times I end up doing 3, 4, 5 videos on one prophet, and because we have to keep this channel going on. So madzibaba, what's your role? What happens next after this? I understand pani nyaya yamambondudza futi yembobobo toda clarify nyaya dzese dzokuti panyaya yembobobo vanhu vakawanda izvozvizvi doctor havachagona kuroora, asi vamwe vanenge vachikuti ndofunga madrugs ndo zvinodhaka, asi nokuoma kweupenyu nyangwe tikati kutizisana vanogona kutizisana asi chinodyiwa ikoko hakuna. Saka dzimba dzakawanda dziri kuparara nenyaya yeurombo handitika. Saka izvozvizvi kwadevelopa nyaya yemubobo vanotsanangura. Mubobo wacho haisi nyaya yekuti inyaya inoitwa nemurume chete kana nevakadzi vanogona kuzviita vachiwa munhu. That's why muchiona vamwe varume kazhinji izvozvizvi munhu ano 28 years anokudza kuti ndakurwara musana, asi vekudhara vaitoti kana kuti urwara musana unenge wakura. Saka inyaya dzokuti kazhinji kungoti vanhu havataure vawaziva kuti idambudziko rinenge riri pavari, asi vazhinji vatiri kubatsira vari kuuya nhasuno vaneta handitika, asi vari vana vadiki, vari vasikana kana varume. Saka nyaya uroyi nesatanism yawanda handitika. Saka vanhu vakushandisa mubobobo zvoita sekunge zvinhu zviri kutaura pano zvisina basa handitika. Vari kushandisa how rampant wakawanda sei. Pane pamambotaura kuti nyaya yemubobobo kuti nevarume vari kurwa nemubobobo. What happens? Uchange wakawanda sei? Uchange wakawanda every street kuchange kune munhu wese mubobobo nenyaya kuti havasi kugona kunyenga here. Haisi nyaya yekuti havasi kugona kuna musikana handitika, asi nyaya yeurombo. Chinzwa nikomakira kuti zvine mugara kuzvinzwisisa. Mazuva anoraramwa panyika, tiri panyika, mazuva ndeye maprofita handitika. Mazuva muchiona uchinzi muprofita Jeremiah, mazuva muprofita Jeremiah, mazuva muprofita Daniel. Zvatiri kutsanangura izvi izvi zvatovapo, asi panguva vanhu vanozozviona too late. All right, panguva pfupi muri kunzwa nyaya guys, anzi njovera ichauraya kufura kwera, asi nyaya yemwe yetsvina. Saka panoitwa sei, toita sei senyika yeZimbabwe madzibaba, toita sei ipapo? Okay, before you answer that one, I'm just going to take a 10-second break as I'll be checking my comments evanhu. Yes, we are back guys, we're back. Big up everybody. Okay, keep your comments coming. My comments actually mashoma, so I will read them at one day. Okay, of course man neru madzibaba vari kubva kunobatsira kwanzi kwakuni munhu akafa akamira mati ndekuti kugokwe and kurungwe.
Saka nyaya yekuti kuchahuriwa zvekuti ana mai vamusingafungire vachange vachita chipfambi panoitwa sei? What is the solution? What is the purpose of this prophecy? Yeah, zvinodikana ndezvokuti kana vanhu mavimbana pamunoroorana kureva kuti mavimbana ende panobvisa murume mari kureva kuti avimba nomume wake ende paunogona kubvisirwa futi mari wakureva kuti wavimba nomume wako. Saka nyaya haisiye munhu wani. Pataitaura paye mazuva ekutanga last year tichitsanangura kuti zvakasununguka kuti mugone kuuya kuzoona mweya. Maona mweya uchiziva kuti mukoma wakiranenzi nemudzimai wenyu mamwe chete. Vanhu pachitaura kuti Mwari haana kumbobvira apa vanhu key. Saka ipapa manje ndopanoshanda makii aya. Vanhu vanokiiwa kuti iwe wakuimba nomudzimai wako zvakureva kuti zvirwere zvimwe zvepabonde zvezve hazvichawanika. Handitika hapana chapomera mumwe kuti ndiwandipa kana kuti ndiwadai. Zvakureva kuti vanhu vavo chete. Kune unonzi mupfuwira, koita runonzi rukawo, ndezvechivanhu handizive zvangu, but vazhinji vanotaura kuti ndezvechinganganganga. Nyaya yamunoita yekusunga vanhu kusunga munhu handiti hakusi kuroya here, asi musati mapindura nyaya yekusunga munhu. Toita nyaya yevanhu vasingabereki kuti munhu tola munhu anoita 7-8 years senge musikana wekumashungu wewe handiti 15 years munhu asingabereki momubatsira oita mwana. Baba nyaya yemukutotora pane nyaya yamukumakira zvijeke mukumakira lenzi zvakafanana nomukadzi wewe kudomboshava ukusita mwana ane 60 years. Handi vanhu vakaenda kumuona zvikati chikushamiso zvishamiso kuvanhu. Handitika nyaya idzodzo dzimwe dzacho kushandiswa nemweya yengozi kana mweya inenge yehurombwa. Mwari panosika munhu haasika achiti munhu ngaasazobereka. Handitika ndosaka munoona panyaya nanapenyana nahana akazopiwa mwana paipe achembera. Handitika saka nyaya imweya yetsvina inenge ichitendera kuvanhu. Saka vanhu mweya yetsvina haigona kukupa kuti igone kudiscover kuti mweya yetsvina unenge kuti zvinoitika zvinenge zvitsvene here. Mandikadha vangu tisina kupedza kubvunza mubvunzo. Koita nyaya yemarelationship, tisingataura nyaya yemakii zvamunenge muchiita, kuti munhu wamunobatsira nemi kuti munhu ari kushaya munhu anomurora ndiri kushaya zveshuwa. Mutoona munhu 3-4 months munhu arorwa, munhu achata musati mandi mavhidhiyo emuchato kwemasowe yamunoitisa. Handitika but 3-4 months munhu atowana kuchivanhu kune kunonzi mudiwa unozorwa. Ameno kuti zviri godly here, zvine umwari mukati here. Apa mandibvunza nyaya itsva zvenyasege ndikupindure kuti zvigone kukujekerayo. Mudiwa munotsanangura hai ilanguage wo handizive. Asi tine vamwe vanhu vokuti anokura ari mwana ane hunhu achiwana upenyu hwakanaka uchitumuona, asi kuti hanzi nomukomana ndinokuda zvinogona kunetsa. Handitika paanoonekwa munhu ari mukomana otangura kutorwa nehana. Handitika zvaaita somusoja ari musikana asi akapfeka uniform yechisoja. Munhu kuti amuti ndokuda anoti aya pamwe ndakukosa mutemo. Saka iye ane uniform yanenge akatopiwa imwe yetsvina nokuita sekunge akaroorwa kare asi asina. Tinoona ana 44 years vamwe vatozofa futi vasina varume asi shungu dzavachoda varume haangagoni kuti nhai mukumakira yenzi ndidei. Handitika zvakapa musikana kutomunyenga anoti handikude asi achitoti nhaso waro zvaita. Okay. Yeah. Muri kuinzwa nyaya yakomana. Yeah. This is Madzibaba Katuka in the house. Alright guys, we have Madzibaba. Nyaya mataura yavanhu vasina andinonyasa kunzwisisa. Yipi baba? Yandandichitaura kuti munhu ari kushaya anororwa. Ndopakaida kudzoka ipapa kuti munhu iye kazhinji vanhu vakadaro anenge atori mukadzi wezvimwe zvinhu. Saka mubobobo ngachitsanangura wewe tangotsanangura nechidimbu. Handitika munhu iye anenge achishandiswa kutoitwa mudzimai nezvimwe zvinhu. Mudzimai nemweya yengozi, mudzimai nezvikwambo, mudzimai kana ndo vanhu vomaraini. Handitika saka mubobobo unenge uchitoshanda ipapo. So mubobobo une after effects amuri kutaura ivayo kuti are spiritual long run. Alright guys, keep your comments coming. I'll be opening my lines manje. Yes, we have Madzibaba Katuka in the house. Yes, to those who just joining us,
he claims it's a Zimbabwe prophecy and hanzi vanhu vachahura kupfuura zvamunoziva. Hanzi kuti muzive kuti ichi chiprofita chaicho vanhu vamusingafungire kuti vachange vachihura uye kuchange kuine njovera ichanetsa kupfuura zvakaita cholera. I think zuro maitoti even kusvika level reHIV AIDS remuna 1995 zvinogona kutopfuura ipapo nokuda kwezvikonzero. And you were claiming kuti vachene vakachena ndo vachapona here kana kuti munhu wese. Where do you come in? Aiwa, hazvina vachene handiti asi yanyaya yekuti kana wazvinzwawo kuna kugadzirisa zvinhu yanyaya yekuti panoda kupindira Mwari nokuti tikati vachene munhu wese dzimwe nguva unogona kutadza zvakutoda kumweya mutsvene waMwari kuti ugone kupindira panyaya iyoyo uye pakubatsirwa handiti. Saka kugadzira kwamunenge kuita imi macouples aya to me zvinolimita freedom. Kune munhu mukadzi nemurume vakaroorana akasi kanenge kave karepi here akasi karepi. Saka kana makuti karepi pamuchato pai unopika kuna Mwari uchiti ndiye achange ari wangu. Right. Murikunzwa guys, we have Madzibaba Katuka in the studio. Hanzi yes, Madzibaba is defending everything. Yes, we are asking, yes, no stone unturned, no ten unstoned. Hanzi na Lucky Dzobo tichangopinda nyaya ndeye Hanzi na Kelvin Mawabure muvunzo munokanda. Sorry zvenyu guys, sorry zvenyu. Yes, unongoziva tichida kuita hard talk style, like we are living Madzibaba Petsera, because what we do here we scrutinize, because we do not want false prophets to be getting to the people, so we ask all the possible questions kuti tiziye kuti vanhu vakamira sei. Simbiso Makwarimba says I don't think that's the right thing. Grounds with Sisa, can you go deeper with your question? Simbiso Makwarimba, we have Madzibaba Katuka in the studio. To those who do not know Madzibaba Katuka in the studio, we've covered him many times. Last week he was coming from Ghana. Yes, so Madzibaba was coming from Ghana, then as he claims, and more than 10,000 people, or is it 1,000 who surrendered their things. We can see the image showing on the background, right? So I want to surrender. I understand kuti Madzibaba unoshandira futi pa phone. Munhu ane chikwambo pa phone munoita sei? Munhu ane chikwambo here kana kuti arikuda kurasa pati ari kuSouth Africa, right? Anotanga afona totaura handitika toona matorerwo yazvo kuti zvakatorwa sei handitika hatisingazoita semumwe wedu akapinda mumusha mavanhu asina kusimba kana kuona kuti zvii zviri kuitika. Hatipinde nekuda kushandisa experience kuti nekuti ndiri muprofit, tinotanga taona tonzvera pamweya toona kuti zvinoita here ende zviri papi ende zvii. Saka ndingati ipapo tinenge taakutaura nomunhu akatora kuti zvakafamba sei. Alright. Guys, keep your comments coming. Yes, Madzibaba Katuka in the studio right about now. I know it's late. This video is going to stay online forever. And Chango Pina like Dzobo. Yes. Okay, Madzibaba has a prophecy, a Zimbabwe prophecy. Something big is going to be happening in Zimbabwe. Apparently, when he arrived, kune munhu akafa akamira wavanga vaenda. So munhu anga akafa akamira ndambobvunza manomunamatira manoita marichuo manodzura zvinhu manoita sei? Aiwa, uyo munhu aitoda kutonunurawo vanhu akatotorawo nehama dzake handitika. Asi apo tatazokuenda kununura bose vanhu vanga vasisagara pamba paplazi kana kuti maploti aripiwa vanhu. Saka vese vanga vakutotama vakutya kuti munhu anga achifanira kutibatsira zvaafa iyo ndo vakuita zvinhu zvese ende vakutoripa yatowa ngozi futi mukati memba yavo. Saka vakaripa here? Then pakufamba kuenda kumusha kwevanhu apa. I understand arrangement yachona. How do you do? I understand you are a busy person, maybe that's why mauya kuma 11 kuzofamba kunoona munhu chii chinechazita kuti mude kunoona munhu ndoda kunzwisa process, of course chaita kuti muye idambudziko, but the process nekubatikana kwamune makaita netraveling. Aiwa, tinozoitika nechekuti munhu anouya achichema nedambudziko, saka pamatambudziko pana riri nani kupfuura rimwe handitika. Saka tazozviona kana ndazviona kuti zvinokodzera kuti vanhu havangabve pamusha asi vachinzwa kuti kune vanhu vari kubatsira vanhu tikavaregerera vanhu ivavo havagoni kutaura kuti vanga vari busy
azvinongozi vakatyawo zvekare ndosaka taenda kuti simba raMwari kuti kuratidzwa. Yes guys, we have Madzibaba Katuka in the house. Muri kuvanzwa vega mbune vomene. This prophet, we all know the stories. He has been to Ghana, he's been to South Africa. It's in the past 12 months. Namibia taivako, Tanzania taivako, Botswana ndofunga kutori makerekani ngari koko. Alright guys, to those who do not know Madzibaba Katuka is, I think I've told you, I'll be giving you links to some of the videos, some of the miracles he claimed to have performed. Surgery. Nyaya surgery. Madzibaba mune surgery. Anzi kwa munobatsirira vanhu muno kuti surgery. It's a big question that has always been burning. Why call it surgery? Nyaya takaita taimbobatsirira vanhu kumasowe handitika. Saka vanhu zvitendero vamwe vacho vanga vasingaponi. Mweya ndokutsvaga nzira handitika. Kukrawa asi takazoona kuti aiwa tinge tiri panze nokuti papo patinotorenda handitika. Ndokupiwa room yatinotobhadharawo handitika. From 2013 kusvika izvozvo zvakaita kuti vanhu vagone kubatsirika. Saka takazonzwa kuti surgery but kukrawa but surgery kungoti nzvimbo iri mukati. Ndo pandabvunza, I think it's the same question kuti pamamuri kugoko your logistics of traveling there makazvifambisa sei. Big up everybody, keep your comments coming. Okay, we'll be back to you. Comments coming. TV7 Live is the channel. Yes, Madzibaba is still in the house right about now. I think we have 10 more minutes or 5 more minutes. Keep your comments coming, enough respect to everybody who is watching us live. So tata kutara nyaya ye passenger kuti say ana Madzibaba vati passenger and Madzibaba Katuka says kune vamwe vasingade pajekirere asi Madzibaba munhu asingade pajekirere anenge achiti chipostori chinomakisa munozomubatsirirei? Mweya hausi wangu, mweya ndowa Mwari handitika. Kubatsira ikoko kunofanira kunga achibatsirwa handitika. Kusada kubatsirwa pachena nokuenga chipostori handitika. Nguva kusaziva saka asingaziva hanzi ngaurayo kana kasiva. But asingazive hanzi aurayo kana imi mbavha muri kugadzira mbavha wani muri kugadzira vakadzi vevanhu muri kugadzira zvikomba. Aiwa kwete mbavha nezvikomba vaurayi irwai torerwai mukadzi. This is getting more interesting. It seems he's clashing himself. Baba, zvakafanana nenyaya pamataura kuti zvinhu zvakaipa. Panyaya yekusunungurwa kuwana vaIsraeri. Pakaitwa nharo handitika. Kuzosvikira Mwari varonga zano rokuti ndakuchikurira vanhu nokuti ndiri Mwari. Zvakati torai ropa muzore mudzimba. Kutotokera mutumwa waMwari akuya pakauraya matangwe. Ndo zvakapa kuti mambo Farao kuti endai. Pane chimwe chinhu chinoita kunge punishment asi iri nzira yaMwari. Saka izvo zvakanaka zvokutoti mukadzi nomurume ngavavimbike. Handitika mbavha ngadzireke kubira vanhu munhu ashanda makore iyo nguva kutora kamwe chete. Alright. Kufanana zvimwe chete zvavari kudai kutsanangura. Munhu akauya aningirikwa agadzirwa nerukawa. Akuchema kuti handichazvipama, handichasiya achifa. Tomusunungura haachazviita izvo. Alright. Asi nyaya iyo yamataura yekusunungura kwevana vaIsraeri kuti muda kusunungura munhu auya kuzobatsirwa saka munoisa maplugs handitika vamwe vanogona kuti hanzi tikurarama munyasha Old Testament kunyanya vemapentecost kuti kwemarukota zvinhu zvekuold testament takurarama munyasha panofamba sei papa? Chinonzi nyasha vanhu vari kudzora zvisiri izvo handitika rega nditore kunew testament kwacho shoko rababa rinoti Jesu vanhu vaFarisi nemadudzi vomurayiro vaenda nomukadzi wavo akabata achifeva zvikanzi mambo toziva kuti makabva kuna Mwari chaiko uyu mukadzi tamuna achifeva uyu
tukazi mtemo unoti chii tukazi mtemo ndo kwako testament mtemo unoti chii tukazi mtemo unoti ukabata munhu aita chivi tore mabwe mutake ini michimutakai andika asi Jesu akataka kunyora pasi asi pawakazunza musoro wakaona mukadzi amire chete right alright amuna kupindura mubvunzo madzibaba ndati zvinonzi nemapendeko tikurarama munguva dzenyasha Old Testament haisisina basa aiwa nyasha dzemuNew Testament ndedzevanhu vakatendeuka saka akatitaura kutendeuka ndikureva kuti kusiya zviri handidika asi ukakanganisa mutemo inoguma 10 commandments idzodzo asi kuNew Testament dziri kuOld Testament hanzi ndedze vakatendeuka vakatendeuka ndovanwa nyasha ndovanoonera nyasha saka kana munhu akatendeuka akazoita nemukadzi wemunhu manje tokona kuti anenge ahetuka here kana kuti anowacha futi kuhetuka saka Mwari unoshama mukuizwa nyaya hanzi Mwari une shamu guys but makuchikidzira vanhu akomana shamu musachikidzire vanhu kwete ndio chokwadi murango wake unotorangwa yes this is big guys. We are learning a lot. I'm just asking objective questions as they are. Keep your comments coming. I'm just gonna check some of your comments. I don't know where is my dashboard. I'm just gonna try and reload my dashboard. Big up to everybody. Remember, I'm controlling the broadcasting software. I'm controlling the audio, everything and thing at the same time. The reason why I put background audio is so that I can have momentum when I be speaking. I understand what about background audio. But I just do that. Okay, I'm just gonna go to your comments. Big up everybody. Make sure you've shared the link to this live broadcast. If you're just joining us, this live broadcast, you can actually play it back. It's all my life, so you can actually rewind from the start of this video and catch up. But to those who want to make comments, please keep your comments coming. Keep your comments coming to those who want to make comments. All right, my dashboard, where is it? I'm just gonna check some of your comments. Just 10 seconds before we sign out. All right, what's your contact to those who want to contact you? Number is on one of the images that you gave me, but can you say it with your mouth? Okay, I didn't put my number on this video so that musazon phone number and all right, mazibaba my teachers. Ndadwa muchite mazibaba moze handisi moze ndozi mazibaba katuka. Yes, mazibaba katuka. Mukola confusions. Confusions on a devil here. So guys, it's mazibaba katuka. All right. Of course, mazibaba you are one to vexika and asina put offside. And Maki said. Mimwe mvunzi wanotendera wavunze, that's Calvin Mavamba Ure. Calvin tipe mvunzo tiavunze ati super chat and ndakana mvunzo one wandiri kurekeza kufunza. Give us the questions. Big up Calvin says mumwe mvunzo vari kutenderera. Bobby says mazibaba katuka vari kutaura zveBible but vasingaverenge Bible kumasowe saka zvinofamba sei iyo nyaya kumasowa kunza kuerengwe Bible asi tikakuda kudzorera kumashure munogona kuzvipikisa. Baba Johani pawakatoya vakanga vane Bible muhapwa asi nenyaya yekuti vanhu vakasitagona kuverenga saka zvaitanangurwa mazwi emweya saka rinoverengwa. Yes, hanzi Bible rinoverengwa asi kwakatanga chipostori Baba Johani vachiuya vanhu vanga vasati vaenda kuchikoro vasati vaziva kuverenga saka Baba Johani ndo watinoti muprofita wedu wemuAfrica munomu. Ichokwadi ichocho ndo akaunza chipostori kana ndo akaunza chinamato chinoenderana nokupiwa. Asi muri kuona nyaya yaBaba Johani iyoyo nhasi masikati ndandine imwe debate ndachita nevamwe vanhu ndichita but mamwe kuAfrica kwakadi kutumwirwa maprophets ndatoiona answer iyoyo because kune dzimwe nyika vakakomborerwa vakatumirwa maprofita nenguva dzavo vakaparidzirwa vakaita sei. Alright, saka besides munoparidza here mazibaba wongu toparidza tingapantoa tirimoti kukawanda chitoparidza wani but we have pane nyaya yemufana akabaningirikini dish netv uyo uzotendera nazvo kuna chigowanyika uyo mbavha baba mbavha dzinofana kuwana murango wadzinoshama yati kuti kutendeuka pazvakaipa. Yes, okay, taurani mazibaba chati
apa ndakutidzokere kumashure mushana pamanga munobvunza nezvokuti kumasowe kunoparidzwa kunodii. Kumasowe kunotoparidzwa mukaenda kuri kumasowe kunoto zvemubhaibheri ndo zvine zvitaurwa vanotopanana mazita emubhaibheri mitemo ndeyemubhaibheri zvinovhura taenda kumasowe ndezvemubhaibheri saka vanoti avaverenge bhaibheri vachadzidziswa kuti variverenge ma-instant go back to sender, instant miracles, vanhu hufixana ipapo tambovunza, but is it biblical? I'm asking again because some are saying kutendera mamvunza mubhaibheri kakati muroyi aregererwe izvozvo ichopa muroyi aregererwe. Okay, inonzi muroyi nechirungu anonzi chii ekuchi. Alright, continue ndinoda kusearcha vhesi okay ande ndandinozama kutsanangura pakutaura baba vachiti muroyi aregererwe. Shoko raMwari ukatorivereka zvakanaka rinotokudza kuti kana ndakupa simba ari Mwari akutaura, kana ndakupa simba rokuti urwere muvengi usamusiyachi ari mupenyu. Right. Ndakubvunza for the benefit of vamwe vanhu, munhu akaita teacher philosophy yangu nini andika inandisandambona munhu akaita teacher ka anongonotambira mari yake month end yakakwana, asi kune vamwe vanoti ndine shavere munyama handikwanisi kuita mari, but iwe ukangonenda kana muprista kana chii anditika salary yako inouya anditi. Asi kune vamwe vanenge vachinzi wakabirwa pfuma kuti ubudirire unofanira kunge uine tsanangudzo, unofanira kunge wakazarurwa, but tiri kuona vamwe madhedhen macivil servants vari kunotambira, vari kunotora maleoni, vari kunotenga dzimotikari. Zviri paviri, dzimweni dzenguva uyu muhedheni watiri kuti muhedheni handitika, dzimweni kuva mutsvene handitika, kana kuti akatoipa. Asi munhu ivayo haasi kutambura handiti. Imweni mobva mazoitira munhu munamato wamunoti munamato wekuita mari nenguva pfupi, ticha kave ari kusenza zvakaita kusenza kukushanda, asi mumakuenda futi pamusoro moititi munhu munamato wekuita mari nenguva munhu wotoita mari zvakare. Last week maiti last month vanhu nezvikwambo zvandunge ngavave nazvo, makazvisa kupi ende nyaya yemunamato wekuita mari nenguva pfupi zvinofamba sei? Tinotenda zvikwambo zvinoparadzwa handitika nenzira yandisingagona kutsanangura pano kuti zvinoparadzwa zviro zvakasiyana-siyana handitika. Pamuri kutaura kuti vanhu vanoita mari nenguva pfupi, munhu anenge atambura makore nemakore, saka munhu iye anoitirwa munamato kukudzorera pfuma yake yakaparara handitika. Shoko raMwari rinoti zvakabiwa kana zvasvika pakubatsirwa zvawakabiwa zvo zvichadzoka handitika. Saka zvoreva kuti imi mune muno chipo chenyu, asi maita makore yakawanda pfuma ichidyiwa nemhepo kana kuchidyiwa nevakaipa, kana Mwari vakukuitira mikana inotaka kuvhurika mobva maita pfuma iyo, pfuma yakudonha kudenga, asi nekuda kuminamato iyo madzorerwa paposition yenyu chaicho. Asi munhu level raanga achishanda, level rake rekushanda raanga achiita ndati nditicha ari kushanda, salary yake iri kusvika yakakwana nditi sorry audio yangu yakanga. Alright, so guys, microphone yangu yanga yadhakwa ndikuti muticha ari kusenza zviri kuendana nelabor yake, momubatsira futi munamato nemari nenguva pfupi achashande kakuromba like you know. That's the question. Why would you help somebody who already has a job ari kutambira mari yake? Mabatsirwo aripo anotambira mari yake zvakuenderana. Imwe mwemadzinza haana chaanenge achiita nemari yacho. Vanhu vaviri vanotengesa madomasi kuti hapana chaanenge kutenga bhara, umwe hazikwanisa kutenga bhara, asi neiripo ndeyekuti kunamatira munhu anogona kuti asvinure kana kuti aone denga romuzarura kuti akwanise kuti atenge chinooneka. Nyaya yataura iyi makutibata manje yakomana zvakafanana nene ndikati handinganzi dziri munhu asina chainacho. Right, I believe in working, but handichazouyawo kana zvinhu zvazoti presei because personally but I would like you to invite me one day kusurgery kwenyu timbona zvokuitika. I mean next day ramunenge kusurgery ndirini makasunungura baba munongofona imimi simafonera mune yamaita kana kuti yamunochunguita tinokutenderai.
Alright, big up everybody who's watching us live. Keep your comments coming, keep your questions coming. We're just gonna take a 1-minute break. Big up everybody. Yes, Hanzi mumwe anenge akabatwa nemweya, mari arikuwana, maloni arikuwana, asi chabuda hapana. Indangata zononge vakura ava vangu vakutaura nezvangu here. Ameno, maybe yes, these things are happening. Last week I had a case and sinotanisha in detail yekukoti ndichikuudzai my viewers what was happening kukoti. Munge munhu akati madzibaba akatuka ngavambatsire, anditika tabva pabreak tichange tichanya nyaya tinounza kuti madzibaba akatuka vanoti chine nyaya yangu iri kumakoti kuti zvinofamba sei. I showed you the papers, everything that is happening. We want to see kuti zvichafamba sei, the ultimate test. Alright, I'm not giving you my details enyaya iri kukoti because ichiri kukoti, but vanoziva. I think you saw a video pagambakwe media. 1 minute break, we're gonna be back right now. Yes, we're still on just a short break. Big up to you. I'm trying to see your comments, and when I'm putting up with the power on my comments, I'm just scrolling. This is a powerful question, so bear with me. Just give me 30 more seconds and Chageji, this question, somebody asked a very powerful question that might actually make sense.
Sorry guys, I'm still looking. My browser Rangaraenda. Alright. Big up everybody. Just bear with me. You see the black screen there? I'm restarting the browser so that I can see your comments. And apparently, you know, when we streaming is very much processor intensive. I'm using Core i7 which is 16 gig RAM. Alright, so bear with me as this thing does this thing. Big up to everybody who's watching us live. Make sure you have clicked the like button. Make sure you have subscribed to TV7 Live if you have not yet already done so that you never miss any